Tinokukwazisa iyi mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi unoka tiri kuMasvinani Central Province kumadziva kugora. Uko taonawo musha wakanaka. Musha uyo tinofungidzira kuti kana tikakuratidzai zvichida mumwe angangodawo kuzoitawo musha wakanaka kudaro. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndofunga patinoita zvirongwa zvakadai mumwe nemumwe ane tariso rekuzomboendawo kunogara kumusha anowana zviri kana zvitatu zvekuti ange achikopawo. Mamuona here Andrew Neshamba ane dzidziso murondere upenyu. Zimbabwe. Ini zita rangu ndinonzi Linda Zinyama. Ndinobva kuChweshe. Ndakarorwa kwaChisanga kuno kumadziva. Murume wangu anonzi Tekshua Chigutiro. Takazotama gore ra2012 kubva kwaChisanga kwataigara kuCape One. Tichiuya kuzogara kuno kunonzi Kugora. Machishava village. Takasvikawo pano pamusha pasina chiripo riri ground. Takatanga kuvaka buriska yedu yanga iri 2 rooms nekasusu kekubikira. Takazoti 2017 ndopandakazovaka imba yangu iyi. Takaita dzinenge 4 years tichiunganidza, tatenga door frame, tatenga chii, taiunganidza kusvika 2017 ndopandakazosumudza imba yangu iyi Bombay. Dzakabva dzaita 2 nekitchen. Saka zvakatitorera nguva kuti tisonisa vakaimba iyi. Takakwanisa kushandisa mari ndichirangarira mari yatakunoshandisa kusvika ma 2.5 kana sakakanganisa. Tenga material unozobhadhara period. Zvimwe zvacho handicharangarira hangu but kuti ndimusha unowapera ndingangoti pamwe zvekuma 5000 kusanganisira zvese nemugodhi. Handichayanzoziva nongoti kuma around 5000 koko. Izvo zvimwe zvandichiri kurangarira. Mati mutupo chii? Mutupo wangu inini ndisokoma temai. Oho, kowe murume? Wemurume wangu ndichawamufakosi. Ndana mofwa. Okay, noti ndanda kuvhiringika ka. Ndaona padro apa. Pane nzou. Aiwa, haidho chete. Takangoyemuro chete asi murume ndimofu. Ndimofu. Saka murambu yavangu. Aiwa chokwadi. Akoma. Right, saka pakuvaka kuti muzoita come up with the plan iyoyi. Zvakafamba sei? Taitongotsvagawo kune vamwana vangu vakavaka. Yatakatanga kuratidzwa change ni maveranda 2 asi mhofu vakabva vazviramba vakati ndiri kudai pane mapika atakatumirwawo. Vakabva vangoyemuro iyi vachiti takaitawo 3 rooms dzangu vana vedu vanokwanisa kuwana room yekurara. Isi towanawo imwe room towanawo dining. Ndomavakira takaita imba yedu kutanga. Saka iyi ine 3 rooms? Ine 3 rooms. Ko ngatimboenda hedu panhau yekala. Chakakupai kufunga kumixa makala kuti muzo zvavari manje iyo vanogara dzimwe nguva dzavanenge vari South Africa
saka vanoita nguva dzoti pavanenge vachifamba marongo pai vanenge vachiyemura saka wakaona chavawana zvakafanira nedhora mabvunza vanobva vangotenga ndo zvakafanira nekala pane pamusha pavakaiona vachiti ndayemura pane kala yandayemura ndichizoenda vachindiratidza ndakatomva kuti aina ndiyide kala asi vakati manje iyo ndiyandirikuita se ndiyandirikuda nomatengera vakazongoitawo vachiuya vachiswopedza. Tichitarisa kuvaka kumaruzevha nekuvaka kuguta reHarare uko zvamunoona zviri nani imimi ndezvipi uye zvesei? Inini hangu nemakuriro andakaita chinhu chandakangotanga kukoshesa ndakakoshesa ndinofanira kuwana musha wokugara asi shungu dzangu pari zvinozvi ndinoshura ndinofanira kunge ndine imba mutaundi kuti mutaundi unogona kuzowana chouviri mwedzi uchipera unogona kuisa maloja zvasiyana nekuno kumusha nokuti kana wakavaka kuno kumusha hauna chaunowana utongoziva kuti ndingogara upano midhuru chete vanenge vakangotarisa. Saka business wise munoona kuHarare kwakanaka? kuHarare kwakanaka, kumatown kwakanaka kuvaka nekuti unokwanisa kuwana kana zvazve business. But pekuti imi munyatsoti ndinoda kugara mavaka kuHarare movaka kunoko kwamunofila kuti kuri nani ndekupi? Ipapo zvine zvaakuenderana kuti business ndinenge ndine chekuita here kunoko nokuti ndakagona kuwana chekuita chakafanira kuti kandaisa bhoro mumba pangu ndakurima uko kuHarare kana kutauni kwacho ndinongoshuvira kuti ngakugare maloja ini ndichiita zvepamusha zvakananga nokuti nenda kutoita imwe project kurima kuita zvouku ndiri pamba pangu ndozve zvimwe zvandinoshuvira izvozvo kuti kana ndakanzi ndawana hangu imba kutauni asi ndine zvinhu zvakafanira nebhoro pamba pangu ndinofanira kuwanika ndichiwandira ndiri kuno kumusha. Izvo zvamusati macheresa bhoro? Handinayo. Makaronga kudii? Zvinhu zvati ndichingofungawo kuti tikazowana mari tinoisisa bhoro saka mari dzacho mande dzichiramba kubatana asi zvinhu zvati ndichingoshuvira kuti tikagona kuzowana mari tichazodai. Tingati munzvimbo yamakavaka inei kune vamwe here vane misha futi inotoyemurikawo yamunatsoti hazvochokwadi apa tiri pacompetition? Wakafamba mukati momamwe aripo vanhu vari kugadzira misha yavo zvokuti wakatosvikawo ndoyemurawo zvimwe zvinhu zvautondodzidzwa ipapo kuti daenda kunosvikwa. Taona makaisa kahati kakaisirwa murume here kati murume akaisira mukadzi kana kuti kakaisirwa ruzhinji? Baba vana pamanje vanoti vakafamba kana chavanenge wawana vanongoyoita se bwesi vanovaka futi saka vanongoyo ngotanga ngodhizaina nawo saka chinhu changu vangoisa vachisetera nyaya yekuti kantu vakazoita mitiwo zvainongonetswa nemuchenji asi ivo ndo vakangoisawo sekungofamba kwanenge vachita chingoyemura. Saka akanyanya kuplaya part pakuvakwa kwemusha unoyu ndiani, murume mukadzi? Zvatiri manje murume anogara kubasa saizvozvo nguva zhinji. Ini ndinogara matari kuSouth Africa? South Africa. Ini ndinogara kana saka handingati iye ndiyakaplaya kana ndindakaplaya asi chandinongotenda ndechokuti iye paakashanda akaziva kuti mari inofanira kuuya tichibatsirana kuronga tiri pamwe chete. Ndimofu wakarongeka. Saka aiwa pachikamu ichocho vakaziva kuti ndakashanda mari inoenda kumusha tichibatsirana pfungwa. Muri kuzvidzika kavana mhofu, hanzi mhofu yemukonyo. Iyi haisi mhofu yemukonyo iyi. Mhofu yemukono. Iyi mhofu yemukono chaiyo. Saka ndeipi kurudziro yamungade kupa kune avo vamunofungidzira kuti kune avo vanodawo kuzogara kumaruzevha, kumamisha? Ndinovakurudzira kuti kana vachinge vatarisana nekuti vauya kuzogara kumamisha vanofanira kunge vakarongeka asi zvinhu hazvibatani musi mumwe chete asi ndinotarisa kuti kana wauya pamusha ukagona kuwana mvura yako pamusha ndozvo zvimwe zvezvinhu zvandakuona kuti wakawana mvura yako yakawanda pamusha wakawana solar system yako
dzimweni dzenguva haufere nzara nokuti ukaita solar system ukaita firiji yako unokwanisa kutengesa ukaita mvura yako unokwanisa kurima zvokuti zuva rega rega unenge uchipinza dhorambo zviro zvezvimwewo zvandinogona zvakakosha hangu nari parusefa asi kana usina zvinogona kukunetsa kurarama kwacho zvinogona kukunetsa nokuti hauna kwaunozowana chinhu chokuti urarame nevanhu. Ndaonazve pamba penyu mune DS zvichireva kuti makagadzisa kanhau yemagetsi. Zvandakaita kubva 2017 zveshuwa zvazvakarongeka but zvakazodhakwa December yewatapa ugore rakapera. Aiwa system yanga ichifamba zvakanaka but zvaizvezvi kana pokuchaisa foni chapa hatisisina. Chii chakaita? Zvakadhakwa mabhatiri acho akavakaita kutofa chaiko. But otherwise inyaya yereconnection kana pangoiswa mabhatiri zvese. Pakuda mabhatiri manje tikagona kuwana mabhatiri edu akasimba towedzera masola pamwe system yedu inogona kutishandira zvokuti kana ndikanzatora huku handichanetseka malights kana zvakanzi noupenda zoisa mvura handichanetseka ndoziva kuti moto wangu ndiende nawo wakakwana. Pamwe unombotya kuvaka kumamisha nekutya kuroyiwa ima hamuna kumbozvityawo here izvozvo? Hai ndichandikangoona ndichikuti hapana muroyi zvake kana ada kuroya hanapwa asingasviki saka tingachararame tichitya kuti ndozoroyiwa. Unongofunga kuti pandakambozvarwa ndakakura ndakabereka vana vangu handanawo kweyaida kundoroyiwa chakadingondiroya tichingorarama wana hazvirevi kuti varoyi hakuna varoyi variko but zvimwe zvacho zvinongoda tichingoshingo kuna mata Mwari ndo anouraya ndo anouraramisa Ona ere Andrew Neshamba anedzidziso urondore upenyu maiona ere Ruma Simitia inedzidziso urondore upenyu mamuona ere Andrew Neshamba anedzidziso urondore upenyu. Nawo yakanakira kugara kumusha. Makatendera kuseri munoona ndine munda wechibage. Ndine garden rangu randorima muriwo, madomasi, maonyenzi. Ndine road runner. Ndine mbudzi. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe kune vane misha yavo yavanofila kuti iyi musha wangu ndoda kuti umboonekwa nenyika. Aiwa nhare dzedu ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti idzo. Tibatei tinogona kuuya ikoko kana kuchisvikika. Tibatei toronga kuti tofamba sei. Izvozvi takabatwa nevari kuchiweshe tiri kuuya ikoko. Musationa kunonoka tanga tichiuya. Tiri munzira tinosvikako. Ndo chirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe. Aiwa ndinotenda zvikuru vana mhofela hanzi mhofu yemukonyo. Vazhinji vacho imhofu dzemukonyo zveshuwa handidi kuramba ipapo. Ngatisakane mune zvimwe zvirongwa mukwasha aombera vana mhofu. Aiwa mukwasha aombera ndaisa zvanza zvangu. Ngatisakane mune zvimwe zvirongwa. Taking you to another level. Chazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.